Mado. Eh, wagwan. Ndeipi? Mad. Kuta sei? Hapana. Ah, bro. Takachikora zvedu. Ndokuzobatika manje. Eh, ndokuzobatika. Utambira kupi kumazuva? Utambira kwangu kumazuva uko. Kupi? Ndati market. Ndati Taurisa mbicha. Musiya so. Kuba ndinoswera ndichishandira. Zvekuti haya apa chichimbonetsa. Zvese bho. Nhasi wakavhita ka? Nhasi na ah ngoti nhasi ndanonoka kuvhita chete. Asi ndinogara ndakavhita. Magariro. Ah kunoti magariro papa kunombojamba. Unotombosvitwa zvemadesi. Anombojamba. 2 3. Kana zve 4. But zvesingaoneke ndechiwaipa. Ndechiwaipa. Jini ndikawaipa tine simba ndawaipa izere. Ese ndesu ko ndoskiri ipapo izere. Saka waita mari nhasi kumusika? Ndakaita zve 4. Tengero kakoti. Ah, nhasi yanga isikabude bozi vanhu vanga vachiita kuna mari nhasi. Mafuyo. Mafuyo ndangoita zvekuti mapreti angu ejembi. Ndati tea makuseni vanazoti rice vanazoti jembi. Svika kuma 1. Bozi ndati pabasa. Zvazvatopera. Zvazvatopera zvakadaro. Yeah, but this time you are looking very smart. Very smart. Eh? Waramba wakadaiwo. Maadvice andichipiwo necourage andichisangana naye muroad unondi admire kuenda kumberi. Pazvinhu zvinokupa mashure. Aiwa, ko mukadzi? Eh, ndinaye but asichauya padini. Ari kupi? Akuchimani mani. Ah, wandakanzwa nzwa nemukadzi padeni apa. Aiwa, asiri wangu. Bangu ma ma friends ekuti chipamba patogara tiri pamwe chete saka bamunini. Ndangomira bamunini. Bamunini. Eh. Oh. Eh. Handite izvozvo. Kana kuti kuenda kujabhuna uko majubiki. Ah, uko handiwanzoenda asi ndosvika uko. Handinyebe, handitauri kwanisa kuswira vaiziri. Ikuita mari muchiraundi wakuita mari mazuva. Ah, kuita mari ndatouya kuti mutombondionaona. Saka ndatouya saka ndatouya ndakatongouya katisima kuti chii. Vakandinyara waiziri. Ndakambobhalansa waiziri. Apa saka chandikufanira ndechekuti chii? Hapana kuziva kuti wakauya. Oh. Hapana. Ndakatoudzwa padheni vanhu padheni waiziri. Ndasvika nezuro manheru anhu waiziri. Ndipazi ndopandakabva ndauya kanzi ko munhu akauya. Asi ndakaziya ndakauya kudhara. Ika ndakatoziya ipo paipa ipa ndatonouya. Fanana kuti ndapresa munhu iye hazviite. Aizi anokatozvionera pepe. Wati uyakazviona manheru aye. Nditoti haa ke ndiende padheni waiziri ndikuone makuseni waiziri. Zvine hunhu waiziri. Ah, apa uchafanira kuyozonda makuseni aya masikati. Aya masikati. Ah, kutaa zvekuti zvinhu zvanezuro zvataitira zvataitira matera taita. Tandiri right pane zvanga zviri. Waiziri. Hanzi zvoita zvegere. Ko ngoma uri uchiri kuimba? Eh, kana ndikatomboti kana nditombomhanya na one. Kupi? Kana pauya pa Giventure. Giventure akadzoka akurekoda kuti? Eh, fana fana akanenge atoriko se boys vakazonyora futi zvekuno waiza zvekunotangidza kuprinda futi zvinoratidza kuti vakuita. Ndiani anenge aripo? Yeo. Eh, Yeo. Yeo munani? Yeo mani fanenge ane mamwe mafana ake ma upcoming ma DJ. Kuti anenge vanoziva kubata zvinhu daiso daiso zvekuti zvinongo iye anenge aripo futi saka hazvizonetsi. All right. Saka Givenji chete ndo studio yasara kumbare kuno. Maraini national room. Ndiye anatapitike mazana achazi uko paganiwa. Hakuna zata uko uko madhanso inonetsa record. Kuna zata hakusiriwo ku deliberate. Ndiko hako kunonetsa kurikuta dhanso. Inda Ndakambokurikuta wambozviona? Ha ndike ma uyu ma gospel kuti vanhu vakarongeka kuti vaiziva izi kwaya vaiziva. Kwewa uimbe kwaya here? Ah, ndokwanisa kukwana mukwaya. Ndizongobata kana ma vocal ekuti ndiri kubhesi kana ndiri kusoprano waiziva. Handikutena. Chimborova freestyle inzwe yekubase nekuseprene wacho. Ndotanga netena. Yeah. Kwandakamuwana musikana ndiko kuri anongomutanga ini ndingaridza mhere. Ndakamutora kwaMutare kuti tigare muHarare, ndakamuroora kuti amai vake vafare. Ane zvamunetsa anopinza runhare oti madhi vanhu vaye avafari. Ndiye muroora wamai anonzi Vimbai kana kuti Nakai kana kuti Sarudza kana kuti Tambudzai kana kuti Dudzai. Kwandakamuwana musikana ndiko kuri anongomutanga ini ndingaridza mhere. Une rudo rwakanyanya wandidana ndinomhanya ndakushaya ndinotsanya samukanya wakandibvuma zveginya unonzi rudo kana kuti tanya wandi wandi maigeri. Akakaipa. Waiziya kufarira music kazvokuti kona kuti zvinhu zvanofanira mani takabatirana nazvo aizere ndinotenge ndikunotamba aizere, but zviri ipapo zvekuti ndo zvazvinofanira kuitwa. Maiziya mana anofanira kuita nemwoyo wezera mana, ndizvoka. Saka iya yanga iri chisoprano kana tenor? Ndaita zvese. Ndatanga netenor, vaiziya, bva soprano, andika bva ndazopedza nebass, vaiziya. Ndo ma3 mastage andataura ndokwanisa ndoandaruwa mazvinzwa. Saka ndakuita zve zvekuti ndakadhakwa iziri. Ndangoita zva follow ichi, follow suit, follow instruction, handizvo mani? Yaishotera ipapo izvo. Shotire ipapo. Ah, but anyways, haa, nhasi masikati tozozvitangisa futi. Zvarini? Kana handikumberi kuchara mabhangu. Saka una mabhangu ini hangu ndiripo aiza yakuipa kana tikati tikurwira apa, vaiza, ini ndoda tobata hangu chi maiki, vaiza, ndodhonza tambo dzangu Padeni. Dzemarekeni, vaiza. Takaflexa kana takaflexa that night ro, vaiza, vanhu vakangodzara sanike inenge tikayei itonaura smart ravo, vaizere zvizere zvingo, vaiza, ndiri pangu pakuita se pakumhanya. Ya, iri bo. Oh. Sharp. Oh.